Sly Media. This is SlyMedia TV online. This is your channel where you find a lot of informative programs being aired. My name is Robert Tafumane, and remember, we also live stream on several social media platforms. But however, if you can't find us on Facebook, you can also subscribe to our YouTube channel, Sly Media Productions. And remember also, we post small video clips on Twitter, LinkedIn, TikTok, and Instagram as well. But remember, for you to watch the full video, you need to be on Facebook or on YouTube. Panapa tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana. Mazuva kana kuti masvondo apfuura takakupai nyaya tina Apostle Munalita apo vaitaura nezvenyaya yekuti vakanga vaine mutambo muna August muno, mutambo wavaiti bira raiuya vanhu vakasiyana-siyana kuti vazotenda pamwe nekupira midzimu yavo. Tadzoka kuna Apostle kuti tizive kuti kana tinzwe kuti dare iri kana kuti bira iri rakafamba sei. Apostle makadi? Ndiri pangu makadi mukuma Robert. Ndiripo. Tadzoka tizonzwa kuti bira kana kuti dare ramakanga muinaro masvondo apfuura rakafamba sei, uye vanhu vakauya here sematarisiro amakanga muchiita? Right, ndinotenda zvikuru vanhu vakauya and ibira rakafamba zvakanaka rakasunungura vanhu, kunyangwe nevamwe vakave connected kwariri vatakanga tichinokumbirirawo nemazita avo nemitupo, vakave nematestimony mazhinji kubudikidza nebira iroro. Saka chinhu chakabatsira vazhinji zvakanyanya kuzvipo zvevanhu vanga vakasungwa pazvipo zvavo, biiti nehama, biiti mumachechi vakatsikirirwa zvipo. Takaona vanhu vachinosunungurwa, vakutanga kuroteswa, vamwe vakutanga kuprofita, vamwe vakutanga kutoita matare. Saka zvinhu zvakatifadza zvikuru kuti Mwari vanga vakabata nevadzimu vanga vakadii vakabata mukati mepurogiramu iyoyo. Tiri papapa, kana muchiti zvipo zvakasungwa munenge muchitaura kuti chii? Right, like kuti unenge une chipo handi mukuma Robert, une chipo chako wagara iwewe kana kuti uchizoti ndinotorota handiti, and kurota kwangu ndo kunondigaidha pakurarama kwangu, then wozongoona iwewe all of a sudden hauchatoroti chinhu handiti, kana kuti wanga uchiprofita utoona all of a sudden zvatodzima, hapana chauchaona handiti ka ndo kusungwa kune kwakaitwa chipo kuti pane munhu anenge akushereketera pachipo chako kana kuti chatorwa chaakushanda kumwe. Ndo kusungwa kwatiri kutaura ikoko. Vanhu vakauya apa vakabva kunzvimbo dzakamira sei? Right, tine vanhu vakabva kuNetherlands, tine vanhu vakabva kuSouth Africa, tine vanhu vakabva kuNamibia, tine vanhu vakabva kuUK, tine vanhu vakabva kuAustralia. Yes. Tidzokere tiri pabira. Rakatanga nguvai, zvakasvika nguvai, zvaichifambiswa sei musi waitwa dare iri? Right, bira redu rakaitwa during the day, takatanga makuseni richinopera manheru kuma7. Then ranopera kusango kwatanga tiri rakakontinya pano pamba. Richikontinya pano pamba. Amai Joseph enda Nhumbu yamwisa Joseph panze akasununguka zvichida pamwe haasuda kuona kamera iyi, enda zvenyu munoita sei, tozokushedzai tichimbotaura naApostle zvinezvi. Mati bira iri rakatanga nguva idzi zvifamba sei? Right, rakatanga makuseni richinopera kuma7 manheru kusango kwatakanga tiri, then tichibva ikoko rakakontinya tichiuya kumba, vanhu vakazorara handiti, vari pabira, vanhu vakanamata, vanhu vaitamba kutambira midzimu yavo naMwari, vanagwenyambira vanga varipo, vanogonesa zvikuru. Rakazopera the following, takaita Saturday handiti, rikazopera Sunday makuseni kuma9 vanhu vachitanga kusimuka zvavo vachienda kudzimba dzavo.
Pabira ipa pandoza kuti vanhu sekutaura kwamaita vakabva kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Vanhu vakauya vari ma-individuals here kana kuti vakauya dziri hama kana kuti zvanga zvakamira sei? Okay, vamwe vakauya vari ma-individuals, vamwe vakauya vatori ma-families, vamwe ma-couple, ndo mauriro akaita vanhu. Yes. Tochienda panyaya yaamai Joseph vari kuyamwisa pazuva ranhasi. Nyaya iyi yakamira sei apostle? Tazonzwa Joseph watambotibuditse mbichana akuchema. Nyaya yavo murandakadzi yakamira sei? Right. Nyaya yavo ndeyekuti vakauya vachichema kuti taane nhumbu dzakusvika 5 dzichibva paperiod yekuti kana mudzimai amu 2-3 months anomuka oona nyoka pasi pemetricide rake raanenge akarara iyi, pamwe sometimes inenge iri pasaidi pake, ende kana zvangodaro chete nhombo yaibva yatongobva. Saka vanhu vaiva kuti vakambozamawo kufamba kwakasiyana-siyana kutsvaga rubatsiro kusvika vazonzwa nezvangu kuredhiyo. Vanzwa nezvangu kuredhiyo ndo pachirongwa chanabhozhongora ndo pavakazofona vakabhuka vakauya, ndo kubva vapinda havo mumatare muya ukataura navo nezvese zvanga zvichiitika. Then pakunobatsirana navo hope nekunoona zvinhu zvaiitika, aiwa zvenyoka izvi zvakabva zvamira, and takazokavha testimony nhumbu yamu4 months yakambokavhwa then takaramba tichidini zvedu, but ndakaonawo zvangu macomments evamwe vanhu, kuna vanhu vangotaura manegative ndezvefeka, hapana kana nhumbu iripo chichi vanhu vanenge vangotengwa. Saka inini ndakangoti kuna kwanditi mwana achazvarwa, handiti testimony yedu ndakatovaisira message 5 days ago kuti ndaane muzukuru uya wekuhopley, handiti wakafara zvikuru, handiti. Saka nhasi unoyu waapano nekuti kubva pakuvabatsira kwandakaita life yavo yakachinjawo, upenyu hwavo nemurume hwakangochinjawo mumba, kuti mumba zvinhu zvaakuendeka, uyezve aiwa mwana achitokura mudumbu kusvika nhasi mwana asunungukwa. Saka nhasi wauya netestimony yavo kuti nyika ione kuti aiwa hatiti zvinhu zvefeki. Yes. Tiri papo ivo vachitaura nazva kuti vaiti kana vakarara pavanomuka vanoona nyoka iri pasaidi pavo. Muchibata dare iroro, nyoka ndeyani? Zvizhinji chazonzwa zvedu kubva kwavari, but muchiribata dare iroro, nyoka yainzi ndeyani? Zvinhu zvakanga zvingori zvekurudzi kwavo, kunyanya-nyanya kusaidi remukadzi. Kwanga kungori handida kutaura into details, but kwanga kungori nemunhu aisada kuti atobate mwana mukati memaoko ake. But izvozvo muchitarisa matarewa chinobeta kuti munhu angofunga kuti nhingi handidi kuti abate mwana. Chii ende kana nhingi akasabata mwana iwewo unowana chii kana asingabate mwana? Mukoma Robert uroyi hungori mukati mevanhu, uroyi negodo neruvengo, handiti, rokusangoda kuonawo mwana umwe munhu achiita sei achifara, handiti. Saka ndo panozobva kuroya ipapo. Zvinongofanana neni panapa, panoonwa kuti handitori neiwo nawo, handivazivi, but unotonototi munhu komendi yake ndeyekuvenga, ndeyegodo neuroyi, handiti, muri kuona. Saka ndo zvinofanana nechiitiko changa chichiitika pakapo iyi, kuti munhu wemukati medzinza akangozviudza kuti haafe akabata mwana nekutsvaga zvekuti imba yacho iparare, kuti kana aramba nhumbu dzichibva saizvozvo murume achazongoti dzokera kumba kwenyu, handiti. Yes. Toziva kuti munosangana nenyaya idzodzidzi dzakawanda. Pane vamwe zvakare anogona kuti inini imba yangu yakaparara, murume wangu akangobuda mumba akangoita sei. Zvingave zvimwe chete here zvamuri kutsanangura nezvazvo kuti pane vanhu vanenge vaine urongwa hwokuti chinhu ichi hachifanira kumira? Yes, panenge pane urongwa. Pane marriages ekuti anoparara, handiti, kana nekuda kwokuti pasimudzwa mhepo yakaipa neweukama. Vanenge vasingatongodi kuonawo munhu akagara zvakanaka, biiti murume kana mukadzi, ngoti aiwa, handiti, magariro akaita aya, handiti, kana mukadzi wake toda kuzviparadza, magariro akaita nemurume wake toda kuzviparadza,
handiti. Saka kozoitawo mamwe mamarriages ekuti anoparara agara ari wrong marriages ekungoti vanhu vasangana but zvinhu izvika havana kuda kuti wazviongorore kuti ndiyo here right ningirikini marriage or not. Saka zvinogona kuparara. Yes. Tinotenda. Regai tishedze Mai Joseph tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Ongotanza kuti vakambobudawo kune mamwe machannels vachitaura nezvazvo. Kune vakaiona ichitanga kubuda nyaya iyo haina kutanga kubuda pano paSly Media, yakambobuda kumwe. Regai tinzwe matangira akaita nyaya yavo kwavakanochemera nekuya pazuva ranhasi, tinzwe kuti patave pasvika papi pazuva ranhasi. Haya, inini ndangati Amai Joseph vauye baba wabva kuti aiwa akana ko inini ndinoita se ndinosarira ipapo, but tinozvikudza nekuti vanhu vaikapo vanhu vari mumarriage matambudziko aya vaisangana navo vari vese. Kazhinji dzimwe dzenguva zvakare ndezvekuti varume vamwewo padambudziko rakaita sairori kazhinji rikangonzi riri kubva kusaidi remudzimai, murume anobva abuda unotanga imwe imba, asi tiri kuona panyaya iri panapa murume akamira nemudzimai wake. Mukoma makadi tinofara makasimba here? Tinosimba, ndimunotofara kai, totobvunzai mufaro. Handiti zita ndiani? Ndinonzi Tinashemera. Tinashemera. Ingoti baba waJose. Zvatochinja. Ani mazuva mangani Jose? Nasi day 6. Day 6. Zvatochinja. Zvokundonzi Tinashemera zvatopera. Mafana kutodza shamwari dzenyu kuti shamwari inini chi malevels asiyana. Handiti mukoma Tinashe, muchisangana nematambudziko emukadzi wenyu kubva pamakatanga kuwanana, akanga ari matambudziko ipi amaisangana nawo? Mukutanga ndichiwana naadzimai wangu pakutanga mimba yekutanga akangobvawo iri pa3 months, takangozviitawo zvinhu zvirichi zvinongowanika. Then yechipiri ndobva yabva futi, ndopa takachitanga kuchiona kuti zvinhu izvi zvinoona kudaro zvine chirevo, beta timbodzifambira fambira. Mukudzifambira fambirawo mamuya mune muchingobudawo dzakawanda wanda. Saka vazone yechitatu pane yechipiri iyoyo ndopa ndakaona nyoka pasi pemattress. Enda yenyu Amai Joseph, Joseph kamera haadi kuionawo mani. Enda yenyu munomuyamwisa ndizokuyeshedza. Handiti budai naye papapo. Mama kuti pane yechipiri? Pane yechipiri apa ndakano mai ndo wakaona vhunurwa mumba. Waona vhunurwa mumba but iyo mune vhunurwa. Sikaina ndakatomborota nezvayo. But ndati iyo ndakatorota mumba muchipinda nyoka yakadai. Svanzwa waregere uta ndakati ndakazvikangana. Bva ndatanga kutsvaga nyoka iyi. Takatsvaga pasi pembedha paipai tikashaya. Pandakangoti tasirira pasi pemattress ngatimbosumudza mattress. Pane nyoka iripo tsvuku pasi pemattress. Tobva ndairova zvangu haina kumboda kurwisana dini, bva ndairova bva ndanoirasa panze. Saka ndakazochitanga kufunga kuti dzekumashure uku futi uku taingoona tusikukwiri saka mumwe mwoyo waimboti inyoka pamwe dzinongova maworms aya emupamba aya. Ndakazotanga uchizvibatanidza mani ndichiona iyi mani izvi zvine chirevo izvi. Patambofamba kwataingoenda saka ndopa ndakazosanganidza nechirongwa chani chikwaBozhongora pachitaurwa apostle nenyaya yavo yavakabatsira kusaningdewo. Ndakati beta ndimbobatawo munhu wani waMwari ndiende kumunhu waMwari. Ndokusvika pandakaita kuna apostle vachitanga kundibatsirawo, vakatibatsira pamhepo yenyoka idzodzo. Ayo kone zvatidzione nyoka vakatisimbisa pamimba yatanga nayo yechitatu iyi. Vakatisimbisa, ndiye mwana watauya naye nasi testimony pakutendawo Mwari namunhu washe kubata basa kwavanoita kwavanoita. Ndanzwa apostle vachitaura kuti payakatanga kubuda vanhu vaiti vanhu vakatengwa naapostle ava kuti vazotaura nyaya idzi vachizoda iso. Makatengwa here? Tinzwe kubva kwamunhu. Kwete ini naapostle vaisatondizivai ndisingavaziva, asi kuburikidza nechirongwa chaBozhongora ndochakati titozivanawo. Ndokuzivana kwatakaita naapostle hapana izivawo mumwe. So dai pasina chirongwa chaBozhongora pandakazvinzwa ipapo, kana dai vasingandizivi ndisingavazivi. Saka zvinhu zvinonetsa kuti munhu usingangozive mustreet ungonomutenga kuti uya utaure zvakadai. Ndo pamwe ndo vanototengeka. Ndisingazive zvangu asi inini hayo handidi kunyepa ipapo handina kutengwa. Handina kutengwa. Faith yenyanga yakakura zvakaita sei pamakanzwa mudzimai acho yakwamuri achiti Tinashe pamiri pabata futi muchizomira
for 9 months kusvika Joseph azozvarwa. Ndokuti manzwa kuti handisi imwe yekutanga yakabata yakabva, yechipiri ikabata yakabva. Tapa nemanzwa mudzimai adzoka futi kuti ndabata pamuviri paipai. Chii chaikanga chichiitika mupfungwa dzenyu kuzosvika pa9 months mwana achizvarwa? Zvanga chichiitika pa9 months apapa ndakazongova nekutenda, nekuti ndakauya ndakaonana naApostle. Apostle akatanga kushanda neniwo ndofunga mimba ichinge yapo. Then mwedzi wechi3 Apostle vakauya kumba kwangu pamanzwa vachizointerview naDJ Sparks kuburikidza nemunamato yavaitipawo. Katadarika mwedzi wechi3 yechi4 ndakangova nekutenda senza Apostle vaitotaura kuti zvatoita. Ende inini paibvo mimba idzi dzaibva pa3 months. Mwedzi wechi4 ndakangoti zvatoita. Ndakabva ndatoziva kuti zvaita sei. Ndangoramba ndichitemba kuti zvaita. Apostle wairamba achingondirimanda tinashokana mukana unoita sei, tora munamato musavarayirwe, munonyangirwa newakaipa. Saka aiwa ndakangozova nekutenda kuti zvatoita kozi ndanadarika pachimurenga. Kumashure Apostle wanga wakataura kuti pane mhiko yakaiswa yekuti ropa rakangoti unganei vanobva vatora riri ropa wakaipa uyo. Saka vanga vakataura kuti yakatemerwa pa3 months dzadziya. Saka pandakatoona tadzidarika ndangozoti aiwa takunda tapona. Kune vakaona chirongwa chenyu muchibva pekutanga kwamakambotaura kumbiwa maudzi muri vanhu vakatengwa, muri vanhu vakaita sei, mashoko amukade kuvaudza pazuva ranhasi ndekuti chii? Tinongokurudzira kuti kune vakateererawo kana vakanzwawo, aiwa isu hatina kutengwa. Ende musarohwe necrucify mbanje dzamusina kuputa. Kune vari kuda kuuyawo kuzoona munhu washe, sununguka hehe muzvionere. Musangotedzera takanzwa ninga achiti vanotenga vanhu, vanotenga vanhu. Uya uzvionere, havatenge vanhu, vanobatsira. Ino vakandibatsira dambudziko rangu, nhasi uno ndaya ndinechi nemwana panapa. Zvakanga zvakarema mukurarama. Ichokwadi. Saka akamutumidza kuti Joseph ndiani? Hanzi Joseph. Joseph rashedzwa panapa. Vanhu vangopiwa Joseph. Saka ini makamubare kuti chii? Anonzi Emmanuel. Emmanuel. Ndiani akauya nezita iroro? Ende sei rakanzi akapiwa zita iroro? Emmanuel izita rakaburikidza nekuti inini ndinotendawo, then ndichinamatawo kuburikidza ini ndagara nechitendero changu zvangu. Saka ndakakumbirawo naMwari pakutangisisa ndati Mwari toda chipo chemwana unobva kwamuri, asi mwana uyu ndichamudzosera zvakare kwamuri agova mubati webasa renyu, agobata basa renyu, mushandise semudziyo wenyu wewireless, agoredza makwai enyu akarasika, auye nechiprofita chekuuya kwenyu Kristu kwepiri. Saka ndakangoona zvakakodzera kuti Emmanuel. Tinotenda. Hanzi Emmanuel rekuti Joseph apiwa nevamwe vatendi vamuwana mwana achita sei achisvika panapa ndopatanzwa achishedzwa kuti ndozita remwana, asi baba vemwana vazoti aiwa mwana anonzi Emmanuel, uye chikonzero wai vakamupa zita iroro ndo vataura. Ezvinezvi regai titaure naamai vaEmmanuel tinzwewo kuti upenyu hwavo hwanga hwakamira sei. Baba vombonotamba nemwana, baba imombonotamba nemwana, tombotaura chi naamai. Amai Emmanuel, toti makorokoto. Aiwa ndiedu tese. Tinotenda Mwari. Matambudziko amaisangana nawo amai kubva pekutanga zvakazoita kuti muzosvika kutsvaga Apostle anga akamira sei? Matambudziko ataisangana nawo, ndaiti ndakabata pamiri paibva pane 3 months. Yekutanga ikabva ine 3, yechi2 ikabva ine 3. Saka taiedzwa kufamba, takazofamba kuti takanzwa pana Apostle, kusvika tasvika pana Apostle achitibatsira. Yechi3 ndakaona pasi pemetress pane nyoka, nandawo murume wangu abva aiuraya, zvapera zvakadaro. Pakufamba waipapo vanhu vaingotaurawo zvakangosiyana siyana. Saka ndinoda kungotendawo zvangu kuti ndakabata mwana wangu mumaoko, ndichitendawo Apostle nekundibatsira kwawakaita kusvika pakubata mwana wangu mumaoko. Ndotete. Pane vamwe kubva hanzi pamakatanga kubatirwa dare naApostle vaiti vanhu ava kutamba achisi chokwadi. Makambosangana here nemashoko iwayo? Takambosangana nazvo, chinzi vari kutamba hadzisi chokwadi. Pazuva ranhasi mungade kuvaudza kuti chii mabata mwana wenyu maoko?
apostle akandibatsira kwangu kusiri kutamba. Kana pane munhu anga ane dambudziko rinenge rangu, kana ane dambudziko rinenge rangu ngaabate apostle akandibatsira. Svika ndabata mwana wangu mumaoko. Nhasi mwana wangu ndinaye mumaoko. Imi maida mukomana yawato musikana? Ndaida mukomana. Maida mukomana. Abva waya ari mukomana? Abva waya ari mukomana. Sei maida mukomana? Ndakangobvirawo kare nchingoti ndakatawo mwana nechida kutanga nemukomana. Munamato uchibva wadairwa? Wakadairwa munamato. Tinotenda. Saka mashoko enyu amungada kutaura kuna apostle nevamwe vese vakateera ndekuti chii? Inoda kutenda apostle. Pane wakateerera kana pane ane dambudziko rinenge rangu ngawabata apostle anobatsira. Tinotenda. Mazvinzwira amai Emmanuel vari kuti aiwa inini zvimwe zvese mungataure henyu asi chikuru ndechekuti ndabata mwana wangu mumaoko. Uyewo zvakare munamato wavo wabva wadairwa chishuviro chavo chaive chekubata mwana ari mukomana wekutanga. Vabva vapiwa mwana mukomana wekutanga, vabva vamutumidza zita rekuti Emmanuel. Izvi regai tiendere mberi tichitaura naApostle. Apostle, tanzwa amai nababa vaEmmanuel. Vatanga takuti amai nababa Joseph. Tazonzwa kuti Joseph zita rapiwa nevanhu vari kuita sei vari kupemberera. Zita remwana chairo rinonzi Emmanuel. Matambudziko akadai Apostle, vanhu vasiri kubata mwana mumaoko kazhinji vari kubva pamuviri. Toziva kuti zvikonzero zvinogona zvichisiyana-siyana. Akawanda zvakaita sei kuvanhu vari kuuya kwamuri imimi nematambudziko akadai? Hongu vamwe hatikwanisi kuzouya kuti vazotaura pamedia vachipa uchapupu hwavo. Okay, maproblems emadzimai vari kusangana nematambudziko ekusabata vana nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana akawandisa. Because kana ndichitotarisa ini ndakatanga kuitwa mugogo vazukuru ndine 24 years. Anditi ndine tuvazukuru twakawandisa kuBotswana, South Africa, all over nemunomu. Anditika nyaya inenge ichiitika ndeyekuti kune vamwe vokuti aenda kumadoctors, aenda kuclinic, anenge achinzi everything zviri right, ende kuzvara unozvara, but hameno kuti chii chiri kuitika. Ndopetinozoti ngapachipindire mweya mutsvene uone, handitika kuti chii chiri kuita kuti munhu asadi asabate mwana. Saka zvinhu zvokuti kana munhu ungori nechipo chacho, zvinhu zvinogadzirisika zvokuti vamwe ndinopedzisira pamwe ndatoudzwa kuti haana muromo wechibereko. Kana munhu usina muromo wechibereko manje mbeu yababa inoenda kupi? Hapana, handiti. Saka mweya unogona kutaura kuti haana muromo wechibereko kana kuti pamuromo wechibereko pake pakavharwa pane chinhu chiripo. Ende zvashowa ukazoti munhu uya nemagloves paipa ukatotorisawo toona pane chinhu chiripo pamuromo wechibereko kana kuti haana muromo wechibereko. Saka tongokumbirira ngerozi dzinoita basa racho, munhu otogadzirwa ka1, munhu akutobata akutobata pamiri. Pozoitawo futi mukoma Robert kuti pane vanhu vasingatozvari zvachose, vasingatoitisi, vasingatozvari. Mweya unogona kutondiudza kuti uyu munhu asaramba akachitenderera kana kuti achirasa mari. Ndo masikirwo akatoita, haazvari. Handiti. Saka inini ndotoudza munhu chokwadi kuti aiwa tambirai zviripo. Handiti. Because hakuna munhu wokuteka anonzwa nekudya zvinhu zvakasiyana-siyana, kunwa zvinhu kuita kunge achafa. Handiti. Kana kutozodhivhelopa mamwe maproblems nezvinhu zvaanenge achingoramba achinwa achiita sei. But nyaya inenge iripo ndeyekuti kune vamwe vanhu vasingazvari, wakangopiwa manhenge echirume. Mapindura mumwe pati yemubvunzo anoda kubvunza. Ende mati mimi pane imwe nguva yekuti munhu akauya munhu mamutaura chokwadi kuti hongu watendera kwakawanda-wanda, iwewe hauzvari. Handiti. Kune here vamunoona imimi Apostle kuti ini uyu munhu anozvara, hongu pane challenges akadaiso. But at the end, nekuburidza neminamato yenyu imimi,
munhu iyorega kubata pamuviri kuitira kuti asazofamba achiti kwandakaendawo kundakanyeberwa handiti ipapo panofambiswa sei? Right. Inini ipapo ndinototaura chokwadi because pandinobata basa rangu ndinofamba nemweya handifambi panyama. Saka mweya unogona kutondiudza. Pane vamwe mukadzi wechidiki wokuti mweya wakandiudza kuti munhu uyu pandakamupa mwana handiti akabvisa nhumbu, akabvisa nhumbu achiuraya. Saka iyi yapunishment yandakutomupa. Haafi akabata mwana mumaoko. Saka ini ndinotoudza munhu chokwadi wozoda munhu ndakutaura kuti reururai makabvisa nhumbu imi. Nhumbu ngani? Wozona munhu akutanga kuti apostle ndakabvisa nhumbu 2 ndakadii ende pandakadzibvisa kana ndakazoramba ndakubleeda ndikazorapwa ndikazodii bleeding yakazostopa handiti ndotomuudza kuti hazvichaiti. Mweya uri kundiudza kuti hazvichaiti. Kwozoita vamwe mukoma Robert wokuti haana kumbobvisa nhumbu handiti but pane zvaakaita zvokuti Mwari vakamutsamwira zvokuti munoona kukeswa sekukeswa kwakaitwa mufig tree wainge usingabereki handiti. Pane munhu wokuti anenge akaita utsinye hwaakaita kana kuisira munhu poison chaiko. Pana munhu akambouya aishanda mumba handiti zvaaishanda mumba mukadzi yeye achiri musikana wechidiki achiita chimaid chemumba akachiva baba wemumba muya handiti achiva baba wemumba muya akaisira kutanga kuisira poison mai vemumba achida kuti mai vemumba vaiva vaite sei vafe. Pezera mai vaiva hanzi Mwariwo newadzimu wavo vakavarwira but mai avo vakaramba vachizorwara kusvikira waita macomplications mamwe kuti kumadoctors handiti zvakazenge zvaakunetsa kuti warapike. Mai vaya vakanga vakusemwa nemurume nekuda kwemusikana wayo. Musikana akatodanana nababa vaimai handiti adanana nababa vayo hameno ndofunga Mwariwo kana nevadzimu vakarwa kubva wazongomuramba zvezvokuti iwewe ichi ndiwo wandiri kuona sekuti ndiwo wakakonzesa problem iri pamukadzi wangu handiti right. Musikana iyeye kuzoroorwa anoti iye ndikadanana nemunhu ndinorambwa senge imbwa, ndikangodanana nemunhu ndinorambwa senge imbwa. Pangave pabasa pandiri kuti ndinongodzingwa pasina kana reason yekuti kana ndadzingirwa chii. Ndiri kutsvagawo mwana ndikangowana kana anondimitisa chaiko zviri kuramba handiti yashamu. Saka kune vamwe vanhu vakadaro kuti ini ndinogona kutonyatsomutora kuti kuzvara hako unogona kunge unotozvara but pane shamu iri pamusoro peupenyu hwako. Ndinotoudza munhu because handidi munhu wokuti ndosaka inini vanhu vachindivengera chokwadi mukoma Robert nditira kuti kana uchindivenga zvinofanana newakadzi kuti anouya kuti apostle ndiri kudanana nemurume wemunhu ane mari ndiri kuda chete kuti inini ndingoita hangu side chick yake achindipa mari. Ndotomutaura kuti no handiiti minamato yakadaro handiti. Saka ndiri munhu akazvipira pakuti ngandivengwe asi ndaudza munhu chokwadi. Munhu ngaarege zvake udzoka pano but ndamuudza chokwadi. Yes. Tichitarisa ipapo apostle ndichiziva nhoroondo yenyu munhu anokudza midzimu nematare. Muchibata matare yenyu tichiri panyaya dzekuchika ipapa pane here pamunoti hongu izvi ndaita asi apa pakuda kuti paitwe zvechivanhu enda umbosununguka unotsvaga kumwe tobatanidza zvinhu zviviri kuti dambudziko rako iri ripere? Yes, patori nevamwe mukoma Robert wokuti ndakaona a number of ladies wokuti ane machembera ari paari anenge akatomusungira play zvazvo kuti iwewe wapinzwa mumba nemidzimu yako but wozoda kunobatira chirungu pamusoro wakutozviti ndezvemweya yetsvina handiti vanogona kusunga machembera aya mbereko yako. Watoripo a number of women wokuti ndakatovaudza kuti machembera ari pamuri akasunga chibereko chenyu kusvika magamuchira handiti kuti muzive kuti ndo vakakupai imba ndo vakakupai murume wacho handitika muchisunungurwa zvenyu chibereko chenyu. Saka kana ndichizvikwanisa ndinokwanisa munhu kumukumbirira totoita zvese. Pandinoona kuti handikwanisi ndine vanhu vangu vandinotorifeya handitika kuti indai uku handiti munoitirwa izvo then you come back to continue nezvatiri kuita.
tautibatanidze nyaya iyi nematambudziko ari kusangana nevanhukadzi. Yes. Mumwe ari kuti inini murume wangu andibata ndichichita, murume ndokututa ndokuenda, asi ari kuti ndoda kuti murume wangu adzoke. Vanhu vakadaro vanobatsirika. Mukoma Robert wanewa wanobatsirika ndisika kuti achite futi. Aiwa. Kutomutaura kuti kana zvinhu izvi uri kuti wapfidza. Bosi pane vamwe vokuti mukoma Robert anogona kutaura kuti ini ndakachita nekuda kwemareasons ABCD. Handiti mareasons ekuti pamwe murume anga asiri kubatikawo mumba, ariya ari kutochita kunzoko. Handitika asiri kubatika mumba, then mukadzi obva ati ininiwo ndanga ndaremerwawo panyama yangu. Handiti ndikabva ndasongochita. Handiti ndabatwa. Handitika saka murume ndiri kumuda. Mwari wakati kunyange une zvivi zvakawanda sei, uya ndinokuregerera. Handitika saka inini ndinotorera pakuti tinokumbirira kuna Mwari nevadzimu. Handitika kuti munhu asunungurwe nekuregererwa, uyezve kana ari munhu wokuti ari kuti ndapfidza zvangu, handiti ndapfidza zvinhu izvi handichazviite futi. Handiti tinokumbirira chete kuna Mwari nevadzimu, togadzira minamato yedu kuti murume aite sei zvake, murume adzoke, vanhu vogarisana. Hatingoti nekuti zvadai saka ngazvibva zvatopera, nekuti munhu anogona kutaura mareasons ake iwayo, kuti murume anga asiri kubatika achingoti ndiri busy, but ndakazodiscover kuti ane girlfriend kana kuti ane magirlfriends. Saka inini ndakaonawo kuti beta nditoro kamuwaraidzi kangu. Yes. Kozoti vanoti abata murume aine girlfriend, obva anzi shamwari dzokera ikoko, enda unoita imba yako ikoko, inini chisiyana nini. Murume otuta mona yake obva anogara negirlfriend 2-3 days 2-3 months, obva ati ininika murume wangu enda kumuna. Vanobatsirika sei? Because iwe ndiwe wakatoita decision yekuti aenda, uite futi wakuita decision yekuti adzoke. Saka shuwa ungave upenyu ngoti murume anonzi enda uko, dzoka enda uko, aiwa ndizvo. Inini ndinokurudzira kuti pamasituations akadaro, handiti munhu kana uchizwa kuti umwe wangu ndinomuda nemwoyo akanganisa, handitika zvinhu zvaaita, kana ari munhu ari kuti handichazviiti. Bosi tauri chokwadi mukoma Robert, nyaya yekuti munhu anochitaka haina kunaka. Handiti senge kana ndiri nangu ndoda kutaura kusaidi kwangu, inini ndikangobata murume wangu chete kuti ari kutoita zvemagirlfriends kunzi handinomudzinga straight away, ndobva mozodecide kuti achidzoka futi. ndinobva zvinhu zviya zviyaka ndo chinhu imimi munoti anobva aenda ita zvinzwa zvenyu. Ndoda kutaura zvevaya vanozoti ndakuchida kuti adzoke asi wakambomuenda, ndoda kuti vanzwe nezvazvo anozodzoka here, roti murume shuwa ungaite upenyu hwekungotuta uchi. Kuti vanhu vandikudaruka variko vanoti murume wangu ndakazomubata achiita zvakazoka ndakamuti but ndakazofunga inini I want my man back. Ende wakawanza. Right. Nyaya inoitika ndeyekuti manje zvakudhipenda kuti murume wadzinga uyu manje anga achine moyo percentage yakadii newe. Handiti because kana percentage yake hombe yanga yatokuya uko kwanga ari kuchita, anogona kusadzoka. Anogona ndopatiri kuzosangana nevanhu vaya kuti vanotanga kuti aposto inini murume wangu ndiri kutomuda back ndiitire munamato kuti aite sei adzoke. But panenge pakuzotinetsei pakuti kuya kwaaenda kuya atokedywa. Hanje muri kuzona iwewe wadzi atofambirwawo futi. Hanje muri kuona saka panonetsa ipapo, saka panoda kuti vanhu munhu ukurumidze kuti utifungei, then hasha dziya ngadzimboserera, especially kana uchizwa kuti aiwa murume uyo uri kumuda but zvinhu zvaaita zvarwadza. Handiti chimbofema zvitori nani kusataura naye ari mumba imomo. Handitika zviri nani kumborara wakatarisa kusaidi but ari mobai ari mumba. Handiti kusvika nyaya yagadziriswa zvakadi zvakanaka ari mumba.
Yes. tichipedza program ina apostle tinodzokera nyaya yaTinashi nemudzimai wake baba naamai Emmanuel vakawanda vakakutukai Yes. vakati munotenga vanhu nhasi muda kuvatichi Nhasi ndinoda kuvati muri kunyarira pai uye muchaita sei nekuti chipo ndechangu and hapana pandakambobvira ndaita mafake testimonies because chipo ndechangu and ndinobatsira vanhu pachokwadi handiti but pane vamwe havo vaitongototi matestimony pamwe dai mazoita mwana asununguka nekuti pamwe munhu ari kuvaroya handiti anobva atoona kuti wadi wabatsirwa but isusu inini ndanga ndisingachatyi chinhu nokuti ndandatotsika kudara muvingi handiti saka ndoda kungoti vanhu musashoropodza zvamusingazivi kungozvitorera nhamo nemadambudziko asina basa nekuda kwegodo handitika godo rakashata hauna chipo chacho nyarara hausi kuziva zviri kuitika nyarara handiti pane kungoda kushoropodza aiwa tinotenda mazvinzwira hanzi naapostol zvichida iwewe wacho uri kutoshoropodza zvichida wakaita zvekutouchikwa hauzive kuti amai nababa vako vakafamba kupi kuti uzvarwe saka usashoropodze kuti vamwe vaitochi vana vavo nekuti uri mwana akafambwa nesame process hapana pawakambogara ukati naye amai nababa kuti ndizovepo inini zvizvakaitika makanga muine dambudziko here makangoita se asi chirimo chekuti wakazongozvarwa saka hanzi ipai vamwe mukana vane matambudziko iwayo iwe kana uchiziva kuti hauna dambudziko iroro siyana nazvo rega vari kuda kuti vabatsirwe zita ndinonzi Robert Afumane ngatisangane mune mamwe maprograms mukaramba muri pano paSly Media mukangoenda paplaylist yakanzi Apostle Monalita munoona mamavideos atakavarekodha tanenguva refu tichifamba nawo mavideos avo aripo ipapo zvakare ndipo paunobva waona mukana wekuti Apostle kubva pekutanga mabasa avakati vanokwanisa kubatsira ndeapi zvichida uri kushoropodza iri raTinashe yakanga achitsvaga mbereko iwewe rako riripo ipapo Apostle vanogona kukubatsira saka enda paplaylist yaApostle Monalita paSly Media mhinduro yako iripo ipapapo. For now, bye bye.